handiende pasi pemugodhi kana goridhe handirizive but hasha dzangu dzakauya nezvinochiona vanhu vakaiswa pamasaga paifokunurwa nemafoshoro vesekiri kutakataka anosvika ipapo tikati awa tikatononoka toenda kumabasa kwataenda kufreda gold mine ndiko kwatoshanda. Tine urombo nedambudziko ramasangano aro patsaona yaitika panapa pakitse. Ndiani wenyu ashaya? Muzukuru. Anonzi ani zita rake rakazara? Zolani Nyani. Kunzwisisa kwenyu nyaya yakasvika sei kwamuri? Yakatosvika nezuro. Ana sekuru vake vakanga vauya nawo vachiti vauye kuzotsvaga mari, saka sekuru vacho ndo vakazotizivisa nezuro kuti kunoko hakuna kumira zvakanaka. Mukomana wandanga ndinaye adirikirwa. Sly Media TV. Social media. Sly Media TV. Say mama uye nini musina police mkati. Titone manu ngenyama press cards. Press card mane police. Wasata ne police. Tinga maripota for kama tana ma communication ma videos amuri kutora. Alright. That's actual rule. Unoziya. Tatamona kana even ZBC yacha kupinda kwaita mkato. Tatoimisa nezvikonzero. Alright, ayo pakanaka mukoma. Apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe Bells wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekumozambique, kubeira nekumaputo, kuzambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rashika. Vanoda kutibata pamunashe Bells. Rubai runare panamba zonoti 263-719-450-009 kana kuti 263-788-954-165 Muharare. Mnangari pasi pemugodi bozi tisakatopinda pasi pemugodi mumwe chete wakadirika titova pasi pemugodi ndobva tatoenda kune chimwe chigwera chekubandika tosangata kuna umwe wangu harimbo toda kuchera uku umwe wangu hausi kuti hausi kuda ati bude panze ndobva tatosenga masagedi anobuda panze angu ndobva tanoita naro kati hatibudi panze ndobva ndakatokona netimu rangu kati vanozama kuita zvakadhako ari bude panze tauda togona timu rangu papa ndobva pango tindichimunoti step kupana nditanga pana itoveri pasaita apo ndobva katanga kutodona pakadona zvekutodona zvakakura zvekubva pano pamwe nekuchinhu chichena izvo pakadona pese munhu wana wekuzasi ndiye wana angozokwanisa ngoburitsa ngakabonyewa pana pamusoro apa ichi chakakuwadziwa chichi zvatangokwanisa kuburitsa vamwe takabva takagona vakaburitsa mupenyu here mupenyu zita rake unoriziva saka akabva akazotakurwa nguva ipapo angoti achingobuda ndobva totakurwa akabva toenda aenda kuhospital. Iwo sokunzwisa kwauri kuita vanhu vangani vakanga vari kumberi kwako vakasara iko kuya kwamanga muchitaura mese? Vanhu vanga vari mberi kwedu isu vatoti kana vanga vambodarikawo 15 but pa15 papo vanhu vakabuda 3 vakabuda nezuro akarere pakadirika mugodi wekuma2 aiwa vakatotakaisa takasiya taburisa 2 vamwe vakazoburisa vanhu vangu. Alright. Mumwe wachona watanga akakuwara musoro nepashoulder ko mumwe wachona anga akakuwara pai? Mumwe wachona akakuwara pambabvu apapo nebendekete anga rakaruhwa hafu yese nepana apo neuku kwakavhurika. Saka pamakanga muchivaburitsa makasangana ndezvipi zvatingati zvakakuomerai kuti mugone kuvaburitsa vese? Yakatika kuti titadze kuvaburitsa bhozi kumusoro kwachiona ukuko tari titovaburitsa kumusoro kwachona tatoburitsa mumwe wachona kwakatosara mumwe akatokachiwa makumbo ndopakabva patodonha rimwe hefa tikatonati hatopedza tatofaoneso vapenyu zvikati ndiwo panze tikabva tabuda panze ndobva taudzawo vamwe vakapinda vakaita zvavakaita nanhasi havasati vauya. Iwo unofunga kuti chii chingaitwa kuti tidzivirire nyaya dzakadai so
kumabasa kwese kwatiri kushanda tichiraramisa mhuri dzedu? Kutotivharira vakatoita vakakanganisa bhozi depasina mbovharirwa depasina zvese izvi bhozi vanhu vanga vasingambocheri pamakumbo vachinyatsoziva kuti propamine ndedzedidzi vanga vasingamboguri makumbo atoenge zvinonze dziri nyangi ka vantonochera kavakuziva kuti vaiveri saka hapana kutongonochera pakumbo papo topanozopedzisira padonha vanonyadza kuti kumba kwakaomawo. Asi zvakamira zvakanaka, vanhu vanga vachikwanisa kuwana mari yakanaka here inoraramisa mhuri dzavo? Vaitowana mari inoraramisa mhuri dzavo, zvinhu zvakatonaka. But pavangozovharawo maini nenyangi idzodzi munhu akutongoziva kuti atakambochera panenge ipapapo pagumbo panouraya apapo ndo paanozotosvika otochera pose pane pasina zvokuita. Kana siri pagumbo unongocherera pachii mumaini? Panonzi pagumbo ndo pane pakasara pakabata mugoti wese papa pamapila. Ura kuti apa chakakanganiswa ndo pamwe pakatagetwa nevakomana ndo pakazoita kuti mugodhi uzodonha. Saka iwewo chikumbiro chako kuvakuru ndechekuti todai kwakuri kuti kana kuti president chaivo vakateerera kana minister of mines vakateerera, munhu wese ari panapa atinaye arikuda kunge achirarama kubudikidza nekuzvishandira asingabe. Ndechipi chikumbiro chenyu wakamirira vamwe maminas atinawo? Changonaka ndichongoto mabasa akakoshawo pakuti unenge uchita zvinhu zvisiri riski, unenge uchishanda panhu paunongoziva kuti apa pari obvious. Pane kushanda mashandiro atiri kuita ya upenyu hauzivi, kungopinda wakabatira matumbu mumaoko. Handizvi zvimwe zvauda kutaura kune vamaparents, hama dzakarasikirwa nevana vavo nevarume vavo nanababa vavo mukati memugodhi wadhirikira pabhotha ndezvokuti dii? Zvimwe zvachona hangu ndenda ngoita muduku wangu pakurondedzera semunhu aiva mugodhika. Kungozodzokera ko nekuti unozonga zviita ukaonekwa uyu ukaba wainzwa aba futi vanoni kuti wakashata ukaba kwako uchinzwa kuti ndanotsvaka matombo ka zvitongori nani. Handizvi zvorwadza mukoma. Kunzwisisa kwenyu nyaya iyi yakakusvikira muri kupi yekuti pane vanhu vari kunzi vadhirikirwa pasi pemugodhi? Yakatonisvikira ndiri pasi pemugodhi chaipo. Wakadhirika wacho nayo? Zvakaitika rini? Zvimukada kudzidzisa ruzhinji rweZimbabwe zvakaitika rini? Zvaitika nezuro kuma2 masikati. Kuri kutaurwa zvinhu zvakasiyana-siyana marenge nenhamba dzevanhu vanofungidzirwa kuti vadhirikirwa nemugodhi vakawanda zvakadii. Mungave neidea here imimi kuti pane vanhu vakawanda zvakadii pasi? Kana vakaita vashoma veve vari 18 kana 20. Kubva nezuro kubva kuma2 ipapo pazvakaitika, tine vamwe here vari kufungidzirwa kuti vakabuda ipapo kana kuti vakapona? Kune 5 vakabuda vachienda chipatara, but 3 handifungiti vangararama. Kozoya 5 vakabuda vakafa, kozoya 10 vatikuona kufukunura. Vari mutumbi yavo iri kutooneka? Tirikuona mitumbi, tirikuonekwa makumbo nemusoro, vamwe vakuonekwa moyo. Zvinhu zvacho zvotogwadza mukumbo. Zvimwe handichatokwanisi kutotsanangura bhozi pana bhururu wangu ipapo. Bhururu wenyu muri kuziva zita rake rakazara? Anonzani? Anonzi Give More Makuri. Mama nenguva yakadii muchishanda mese na Give More? Ndofunga tine gore ne2 months. Kudhirika kwakaita mugodhi uyu makaona zvichiitika here? Mukatsanangura chii chakaitika exactly panguva iyoyo? Mugodhi hauna owning, unongokaruka padonha sepakarira hura, pangorira hura vibration yehura ndobva mugodhi wadonha, saka kuti haungakwanisi kuona chinhu kuti zvichiitika. Hura yamutaura ndeyekublasta iye here yekuti vanhu vanenge vasangana nedombo blasta ndo zvakazoita kuti mugodhi udhirike, kana kuti hura yamutaura ndeipi? Ndeyekublasta ingosangana nedombo. Pakadhirika mugodhi uyu mamuri nechepapi pawe, makabuda sei imi? Ndabuda ndichienda kunotsvaka chikafu. Nditori murodhi unotsvaka chikafu. Ndipo pazvikaitika. Iye zvinezvi vanhu vari kufukunurwa ivavava, vamuri kuti vamwe vari kuonekwa chipfuva, vamwe vari kuonekwa chi, vanhu ava vari kufukunurwa nani? Nevanhu vanongoda ngobetsera. Pane vamwe vanga vachititaurira kuti pane family inoratidza kuti yakarasikirwa nevanhu vakawanda vanopfuura munhu mumwe chete. Pane vamuri kuziva here? Varipo vanoti pafamily papane vanhu 3. Papane vanhu 3? Imi munovaziva here ndanani? Handivazivi. Chiitiko chakadai so chingadziviririke sei? Izvi totochemera tide hurumende yapa vanhu mabasa.
tombosiyana nazvo izvi hazviri nani tikaonawo mabasa zvokuita nechichi smart sheet ndotoona ngezviri nani. Pane mamwe matauriro ari kunzi ari public domain ekuti maini yakanga yakavharwa, saka vanhu vari kuzinga vachipinda sei pari kunzi pakavharwa izvinezvi? Mungazoti vanhu vari kupindawo sei? Izvozvo handina ruzivo nazvozvo, ndongozva ungouya wechipinda. Mashoko amungada kutaurira mamwe maminers zvikuru sei muno mumachicentral, tina vamwe vari kumadziva, vamwe vari kurosa, vamwe vari mushamba, ndezvipi zvingaitwa kuti vanhu vachenjerere kuti tisasangana nedambudziko rakadai patine chitsvaka cheupenyu? Kuti mugodi ngaitingiwe, vanhu vashande zvinegwara, kwete ngopinda ngemombe dziri kupinda mudhibha. Iko zvamunofungidzirawo kuti varidzi vemamaini chaivo vangafanira kunge vachiitawo sei kuitira kuti tidzivirire tsaona dzakadai tisazorasikirwa? Vatozvikwanisa vanhu vatema here mudhara, techipedza nguva hapana chavanokwanisa. Pari kuraramisa vanhu vakawanda zvakadii apa muno mubhindura? Ndo pari kuraramisa Zimbabwe yese, ndo patikatotarisa pekutoti ikadzonzeyavhagwaniswa zvisina pekurarama kutoba mastreets. Pane rescue team here yabva kuministry kana kuti kune mamwe authorities vauya kuzobatsira kana kuti nezvikatapila nezvikuti vagone kunge vachibatsira vanhu vafutsirwa nemugodhi? Sofa hakuna, tangoona imimi chete. Vanhu vari kungozviitira pachezvavo? Tongozviitira zvatagara tichingoita, ngobatsira kana ribhuru rwako. Hapana mamwe mashoko amuda kutaura here nehama neshamwari dzatarasikirwa nadzo? Mashoko andingangotaura ndeti ngatichenjerei njodzi pate tichifamba nekushanda pari right. Ipapa tichipedzisa hurukuro yedu, chikonzero chakaita kuti pambovharwa iye zvinezvi ipo paripo pari kuraramisa bhindura ine yese neZimbabwe yese sekutaura kwamaita? Ndofunga kuti mashoko aingotaurwa vanotangika kutonzerana. Ini mai ndiri mudeveri handinanzokutsanangura shona zviri. Ungaxasisa ngezindebele nami ngiyakhuluma futhi. Hayi ngukutonzerana mfethu omunye abuya sithi ngeyakhe mai nomunye athi ngeyakhe. Kwaqalisa nini konoko? Sokule 2 months. Kufanele wenziwe njani? Lapha sokufanele uhulumende angenele. Angenele njani? Awula kungenela ukuzoncedisa mbe kungcono ngathiwa imali ibe ngema youth abantu bazisebenzele kweminyadi yabo. Uyakwazi ukuthi umnikazi wangkhona ngubani? Ayila mnikazi. Ayila mnikazi. Sure. So kuthi ukuthi bonke abala ama license ukuthi bamine kule ndawo le? Alright apho. Alright. Tine urombo nehama dzashaika pamaini yebhota iyi, mashoko aya akasvika muchiite kana kuti maamuri kupi? Zvinhu zvakaitika titoona, zvimwe zvakaitika zvinenge titoripo titonza kuti ndozvaitika kusaiti kwatakati. Chakaitika chii nemaonero amakaita ini? Chakaitika ndechekuti basa ratuwira nderekuti vanhu vari kuita basa vachicha ungezve vachiita kuti kurimisa kubuda mumugodhi. Saka zvinhu zvinonesa pakuti uida kumhanya hauzokwanisa kuti zvinhu zvakaita zvakamira sei. Saka ndo zvinozokonzeresa kuti munhu anga achiita achitsitsirirwa nemazuva. Iyo nyaya yekuti vanhu vanopinda vachitya, isusu tiri kuona paine masecurity ari ipapo. Mune mapinda sei memasecurity ari ipapo? Inyaya yekuti kana tichitsvaga mari inzvimbo yatagara tichimaina ndemaziziwa ka kunzi yavharwa ka imai takaimboibhadhara mari dzimwe dzatakabhadhara. Saka kunzi tabhadhara mari nhasi wondimandivharira ndakabhadhara nezuro. Ndakabhadhara nezuro mondi nhasi maina yaita se yavhara. Zvinhu zvinogona kutorera kuita se kunetsa. Kunzi nhasi tangopita tangozi tavhara. Kwa isu takabhadhara mari yacho tinge tichishanda papi? Mazuona. Saka ndinenge ndine simba rekuti ndiyaenda kunoshanda pamaini pangu mazuona. So chakaita kuti varambidzi vambopavhara chii? Hatichaziva because macosts anenge achitaura kuti nhasi wanditi 15,000 mangwana wanditi 20 ndichikwira. Hatichaziva kuti tinge chifamba sei. Inenge ichibhadharwa kunani ima 15,000? Inobhadharwa kubhota ikoko, hatizivi kuti mari inenge ichienda kupi. Saka ipapa pamama muchipinda mazuva ese ipapa panyangi ipapa pane here kupanana kwemari kwakuchiitika kuti muzosvika kumberi ikoko? Panyangi yewongwe mari inotobuda because mari inobuda kuna magadhi yatinge tichishanda nayo yobuda kuZRP. Hapana kwaisiri kubuda mari kwese. Ukafamba munzira muno muone mota uri kusvika kuchibatwa chete mari ichita se ichibuda kuti usvike nematombo yako uri kuenda kuti inogaiwa. Zvakafanira kuti ukaonekwa nagadhi anga kubhadharisa mari? Anokubhadharisa even $50.
ufamba ukanosvika pamberi unobhadhara $50 $100 unoona mari. Saka imimi chikumbiro chenyu ndechekuti chii chakanangana nenyaya iyoyo yekubhadhara vanhu. Chikumbiro chete ndechekuti hurumende ngaingoti ngavavhure tishande zvakanaka pasina kuti anzi tiri kumhanya kana kuita sei, tinge tisingaoneke nematambudziko ekuti wamwe wachitsitsirwa kwezvaka tiri kufanana tisangana nazvo. Anditi tishande pakasununguka. Imimi sokunzwisa kwamaita musiwo pakawanda vanhu vakatsitsirwa. In fact right now so hatichaziva kuti nhamba inenge yakaita sei, but mumakatsitsirwa vanhu wakaita sei wakawandisa. Hatichaziva nhamba because mane mafamilies akawanda yakatsitsirwa iri pasi, wamwe vari kubviswa asi wamwe hasati asvika pavari. Zvingaitwe sei kuti vanhu vanenge vawirwa netsaona mumugodhi vakurumidze kuburitswa zvikada tingawana vamwe vanhu vapenyu? Pakuda kuti hurumende ingopindira tione kuti zvakamira sei, tisingazoziva kuti vanenge vachipa mameasures api. Asi zvanhasi hapasina munhu. Zvanhasi panenge pasisina mupenyu. Pamaini apa pabhotha apa tiri muno mubhindura pari kuraramisa vanhu vakawanda zvakadii? Otherwise bhindura yese iri kurarama through kids yatota. Hapana munhu arisiri kurarama ari muno. Mukadaona 3/4 ndikangoti 3/4 yese iri kurarama iri mubhotha. Zviri kukurwadzai zvakadini hama dzarasikirwa nadzo maishanda nadzo? Kuti rwadza munhu wese, even gweja wese anokutorwadzwa izvozvo kutoti hatifane kunge tichishaika. Pano vamwe vama muri kuziva here nemazita vanga vapinda mugodhi? In fact nemazita hatizive, asi vamwe wayo unongoziva bhozi mazita ekunokonza ndingi rasa ningi shishe unongoziva nemachiziva asi varimo. Vamwe vakabudiswa zvavo vachinge tichiziva, asi vasati vabuda kana even vanhu vakafira mumachaziva. Bhozi mumwe anobva kushamba, mumwe abva kudharuweni wateva chi hatizoziva. Pakitsi panosangana vanhu vakawanda. Nematambudziko aitika pano pabhotha mine pari kunzi pafa vanhu vakawanda. Izvi zvakaitika muripo here pamine? Matambudziko aya anorwadza, ndingangoti ini ndaida kutoendawo kubasa. Ndobva ndatongosanganawo nemasindiketi achitobudawo achitoratidza kuchema netsaona yaitika. Asi chatongochemawo ndechekuti dai vakwanisa kuti mundau vhuro tikwanise kushanda zvakanaka. Because izvezvi kuti vanhu vanenge vakangogara mutaundi vachingotenderera, vamwe vaitogara mumvuri vachitoshava zvekuita. Vamwe izvezvi makesi ari kuita akawandika akatowandisa zvokuti dai vanhu vakwanisa kungoti mundau vhuro tongochemawo kuti baba vamunangagwa vanzowo vana vavo. Hatina rimwe basa richakwanisa kuita ipi, basa rechikorokoza ndororipawo mari, ndorinototita kuti titoonekerawo kudaiwo. Izvezvi zvakadai muri kuita sei zvayakavharwa maini iyo? Izvezvi techingotongorowa nyangi zvokuti tikatotemera kuona magadhi akaenda noku totongoitawo zvemunyateri totongopindawo takadai topindawo nepadivi. Asi vamwe vachona tikasangana navo tikavabhadhara mari, but zvongoda kuti dai vanhu vaita kuti mundau vhuru. Anopuhwa mari kuti akubvumire kupinda? Vari kubhadhara, vanhu vari kubhadhariswa ma60 ma70, vamwe vari kuna kutoburitsa mawaya kuti upinde munyanga. Basa genyu anogona kutotogwa futi apa isusu kumhuri dzedu tochema. Sezvezvi gore iri mutoona kuti gore rakaoma iri, zvinhu zvakatooma kudai. Kuti unogona kubhadhara uchipinda wozobhadhara futi uchibuda. Unobhadhara uchitopinda wobhadhara uchibuda. Ukabhadhara uchipinda wobhadhara uchitobuda. Chero ukatoda kuti unotsvaka chikafu, vamwe vako vatonakira vari vaviri vangobuda chinotsvaka chikafu, vakutodzoka kutobhadhara futi. Mapurisa acho anenge akasiyana here kana kuti ari munhu mumwe chete anenge? Aiwa, masekiriti mama anenge achingotenderera achingorova mapatroka, akangosvikawo pamasvika iwawa kutochedzera kuti vakomana kuti matombo enyu abudeka. Varenga vari kuda mari. Zvingaitwe sei kuti tidzivirire nyaya iyi pashandike zvakanaka pamwe? Asi chatongochema ndechekuti propa dai dzakwanisa kuvhuriwa kwanisa kushanda zvakanaka, vanhu vasingarovi makumbo. Izvezvi vanhu varunyanyorwa makumbo vari kungoenda nemahora bhodzi vakusikwanisa kubohwa. Saka zvezvitoda kutoti vanhu vakwanise kuvhurigwa vashande zvakangwara. Wezi izvezvi hapana munhu ari kunyatsoshanda zvakanaka, vanhu vari kungoita nyange nemahora ari kungonorwa mamati. Saka dai zvakwanisa kuti baba vamunangagwa vangotinzwawo
izvezvi makabhoni akangozara mumuviri utsiwowo watetangorova tetingoripo pasi tichiona kuti tikada kungoti tibude futi takutobhadhara mari pakudzoka saka soita ngoti vangovhura munda makitsi umu mushandike zvakanaka. Izvezvi vamwe hama dzedu dzakatozvimba magaro asati atokura vamwe atori kumusha vamwe kuti vakuite musoro pamwe kuti vantu. Sylvester Tafumane tiri paSly Media TV tine urombo nenjodzi yasangana nehama neshamwari dzedu dzafutsirwa nemugodhu. Imi makainzwa nyaya iyi muri kupi? Vongu inini zita ndinonzi Chivanga. Manzura ndakaitawo chishuwo chakuya kukambani zvakatikashamadza tikatya nazvo zvakauya titiri mubharaki but tazoendapo paakatingara zvinhu vazhinji vakabatikana nazvo ende shuwa takasvika chituko ichi chakatika kumapasti 2 isusu tizobva pa kumapasti 2 tikasvika ipapo na 3:10 zvinhu zvatakaonawo isusu sesecurity papanga paine mugodhi waipfungaira pamberi zvishoma nepakanzi pakabhlaswa pacho panga pasina hutsi but chinhu chakandikashamadza nekundityisa vanhu vachibviswa mugodhi vamwe vakakuvara vamwe vakadhamejeka but chinhu chakanyanyondirwadza semwana wezimbabwe vese makorokoza ende semazita tatandikaitaurwa vana vezimbabwe varitsvaga kukuzviraramisa nekuraramisa vavakabereka but tanga tichikumbirawo kuti dai government kana vakuru veduwo vatipawo gwara rakanaka zvisingazotiitire njodzi kuti nyika irasikirwe neropa rakawanda risina mhosva. Zvakaoma kuti inini ndibatwa ndichibira munhu but ndikabatwa ndichishanda ende zvotaurika. So chinhu chonyanyondirwadza vanhu vanga vari panze ende vanga vane hasha kuti imimi mablasta chipindai murescue vamwe. Ndobva zvandipinda mupfungwa dzangu ndikati alright, ko vanhu vapenyu again vakuenda muhutsi futi again. Nyika icharasikirwa nevanhu vangani zve1 day 1 point 2 already vanhu vari kuenda pasi ava vachanodzoka here right? Kubva pakaitika zvinhu izvi kusvika nhasi zuva reSunday zvatokwanisa 48 hours but mubhindura mune polisi semune fire brigade mune matrori mune maexcavator ende mune madrills anokwanisa kukasira kuti tibatsire. Mwari vanogona kungokuraramisa uri pakona pako but wakakasira kubatsirika kanogona kutomuka uri mupenyu but so far zvane 48 hours tiri vana veZimbabwe. What can we going? Ndezvipi ndekupi kwatiri kuenda? So ndakachikumbirawo kuti dai tabatsirika. Zita rinonzi mukorokoza munhu anenge inini but kana zvakushedzwa zvakuita kunge mukorokoza sebonga handiende pasi pemugodhi kana goridhe handirizive but hasha dzangu dzakauya nezuro nchiona vanhu vakaiswa pamasaga paifokunurwa nemafoshoro vesekiriko takanosvika papo tikati awa tikatononoka toenda kumabasa kwataenda kufreda gold mine ndiko kwatoshanda but tikatosvika tikaita shame. Dai hama vakuru vedu vatipiro zvichemo svika kwazvofanira kusvika twano 1 2 3 things zvokuita. Ndotenda zvangu baba Idi Mnangagwa nanhasi vachine donzo rekuti vari kugadzirisa Zimbabwe yedu, Zimbabwe yangu. Ndakamirira mayuthi eZimbabwe vaIdi ndinovatenda ngavarambe vakadaro. Vana vese vadika ava vawane 1 2 3 things zvokuita tisafe nenjodzi. Inini ndinobva kuKaroi, let me classify. Inini ndinobva kuKaroi, nhasi ndadhidhirikirwa kunoku but munhu woKaroi hapana pachaziva kuti afa kundiani. Zvichangobudira ngonzi pane vakafa kubhindura vadhikirwa nemugodhi. Mwana wangu kana mukadzi zvarova kuti achakura asingazivi inini kana guva chete
ndatenda zvangu. Tinotenda imamuna pachine mamashoko enyari padundundu penyu amuda shuwa ndatenda zvangu nditaura ini zvangu ini nani ira nchere inini ndinoshanda kusecurity but hama dzangu uzosaka una babasa uyu kana uyu hapana pachenda pasi mari yati kupo inenge iri shoma but ndokwanisa kumwe manager ngoti $2 uku $2 uku $2 uku tese tota sei torarama